Zvakanaka. Atiendei mwanangu. Eh. Asi vanotsva face yangu. Eh, ndoka. Mutori. Musandishore. Aiwa, tinokutendai vezvionioni toti chivharai zvenyu vanangu. Ah, ndachikumbira. Eh. Ndachida kukumbira regerero kuna namama. Eh, eh, vaonei vanangu vasitaura saizvozvo. Ana mama ndakumbira regerero nezvakaitika. Tangotendawo nekwamambo kwatauya tabatsirwa zvinhu zvedu zvikaita zvakanaka. Alright. Amen. Okay. Kumbira regero chiro isati ichizoona mabasa. Alright. Ndo zvandingangotaura for now. JCTV, JCTV Africa. Let the truth be magnified. JCTV Africa. With our people side by side. From the roots to every nation. Let the message travel far. JCTV Africa. This is who we are. JCTV Africa. JCTV Africa. JCTV Africa. JCTV Africa. JCTV Africa. Apo nyaya yedu yasvika pamagumo tasvika papart 3 yenyaya yedu. Regai ndikupei muchidimbu zvaitika mudare kwamambo Neuso. Tapinda mudare, mambo vakapinza muofisi mhuri mbiri dziri kupomerana nyaya iyi, vachibva vanzi right, n'anga ngaichitraya kuonesa kana kuti kuchenesa amai ava vari kupomerwa nyaya yekutora hembe yabamunini vavo kuti vaishandise, vachiti vanga vachimudare zviya vakataura kuti vaida kuti vabatire bamunini vavo munamato. Asi pane zvazobuda mudare zvinoratidza kuti yanga isiriyo nyaya, paitori nemwe nyaya yanga iri hidden, inoratidza kuti panga pane mhiko dzakawanda dzakanga dzichida kugadzirwa dzekuda kusimbisa imba yemunin'ina. Saka tapinda mudare mamuna sekuru vanga varimo, vane nhamba dziri pascreen pavhidhiyo iyi yatichange tichiona. Saka vaya vanenge vakasununguka munogona kuvabata panhamba idzodzo, musatifonere isu, vabatei panhamba dzavo nekuti vazhinji vanozotinetsa, tokumbirawo nhamba dzasekuru vaya. Munhu akanga ari mudare ramambo Neuso. Saka ngatipinde muhurukuro yanga irimo, uyezve muzonzwa kuti yazopetwa sei, nekuti mukuguma kwezvinhu zvinhu zvakazopiswa zviya zvakanga zviri mudare ramambo Neuso. Saka ngatipinde munyaya tichinosvika kumagumo kwayo. Semazuva yose, kana iri first time, garai masubscriber, like, share and make sure that you support us in all our efforts dzatinenge tichiita kuti tikuunzirei nyaya dzinenge dzichiitika kunzvimbo dzakasiyana. Pamusoro pazvo, toda kutiwo vaya vakaona nyaya yemwana ari kunzi akatorwa nenjuzu or ari kunzi akashayikwa, tokumbirawo mubatsire mhuri iyi semabatsiriro atinoitwa amunosiita mazuva ese. Ndatenda. Ndini mukoma Jethro, muzukuru waVaTyekura, reporting from Gokwe. Ngatisanganei pamaprogram anotevera. Gogonda, gogo, gogonda uyo. Zawanda kunonoka ndangazi uyo. Zawanda kunonoka ndangazi uyo. Zawanda kunonoka ndangazi uyo. Gogo, gogonda uyo. Gogo, gogonda uyo. Gogo, gogonda uyo. Zawanda kunonoka ndangazi uya. Zawanda kunonoka ndangazi uya. Naye vanangu, zvinyorwa mapedza, handiti? Ndoda kuti utungamiri imi wana mambo, handisi kuda bokano kana mhopoto, mapanzwa? Ini handisi kugadzirisa chiruka mutanda, mandinzwa? Mauya kwandiri kugumbwa kuzochemawo zvamunonetseka nazvo, mandiwa vanangu? Saka zvirawo dare renyu. kuchemawo zvamunenge muchitambudzika nekunetseka zvakanaka vanangu aiwa ndinokutendai toisa manja matare zvakanaka mwanangu wereva kugadzira makumbo ako mukati medare mwanangu wakachininga yerikumbira rachene mukati medare mwanangu ndipuwo tsvimbo yemwanangu yo Mese muri pano pfungwa dzenyu nemwoyo yenyu mwana une hana dzenyu dziri kuti ah ko sekuru sei vachinonoka ndida ndiri kutsvaga zvanditsvaga manizwa vanangu eh, ina handikuvenganisai vanangu handiti manizwa ndida kuna kubatanidzai vana kwamunebva nekwamunodei mwanangu muzive chiri mukati medare mwanangu kana zvinge zvaita kuti maziva chiri pagwara nechinetambudza nechinenedza vanangu moziva gwara pane chakaipa here manja mumatare kuda ndindauya ndaipa hamuzivi makandana here Oh, Kosei kana makatsamwa vanangu. Makatsamwa venu. Sunungukai moyo yenyu ndokuti madzimai andipe chateuchema vanangu mandinzwawo. Hazvina kumboshata kuchenesana muchiya kuhakata vanangu. Ini ndisati ndabata hakata yangu Ndinokwanisa kukumbira kubva kumadzimai enyu kuti ese atitungamirire tizive gwara kwatinoenda nekwatedii mwanangu nekwatebva maindinzwa zvino impa chenyu sunukai muve vanhu mwanangu vakabatana semabatana amaita muchibva kubanya kwenyu maninzwawo mm. Zvinondine zvinondinetsa mumoyo ma mumoyo ma inonzi mhuri yopera ndakatadza nju o tateguru we kwandabvira kure kure nenhambo mhuri yopera ndakatadza nju zvinondine etsa mumoyo ma mumoyo ma o tateguru o kwandabvira kure kure nenhambo mhuri yopera ndakatadza zvinondine Aiwa muzvikwanisi vanangu imi pachenyu hamuna kupiwa chipo chekushaura vanangu mandinzwa Eh, tebvunzawo vana vauya tateguru vamashandu vana vaya vachema nhamo nhereka nhereka mukati kwavabva hatikuzive ini vanhu handivazivi ndivenyu tokumbira kubvunzawo mukati mavari Atisei manje matare tiumbire tateguru. Mosunga momira mega mukati memukombe kuti aiwa takuonai vana ndimauyawo. Tobvunza mukati mese mematare kubvunza tichinoshedza simba ravo rese nekunochema yapo nepopopo nekunochema zvese zvinonetsa tinozvisiva mukati mamagezwa memarimuka zvakanaka vana Aiwa hatisei manja zvakare. Ndobvunza zvakare mazango tochema mukati medare rese tobvunza kuti apo nepopo mukati menzira kupokana heyo nzira teiona nevava nevava mukati mapazuva maviri ramhodza nyemba chamhembe nesimba rese mukati memavhambiro toenda mberi zvakanaka matateguru Aiwa tinokutendai toisa manja zvakare. Ainde chitokadzimuta panichandiko vezinangata. Aiwa tatenda kubva kumasiwo nekubva kwavari kumadzinza momirenyu mukati mekombe. Zvakanaka morega kufamba muchibvunza mobvunza uku nepopo kuti chii chimwe chinganetsa hapana rubokano nemukakatanwa mandinzwa ndozvataura akatanga Zvino vanangu ndauyawo mukati medare renyu vanangu ndikabvunza kwamunebva nechakunetsai kunge muchisvika pano ndikahwawo zviviri zvitatu mandihwapo here toisa manja zvikati. Ndaona wanano mwanangu, ndikaona zvikomo zviviri zvitatu e, ndikaona zvikomo zviviri kana chiti zvitatu mwanangu, ndebva ndaona nhereka nhereka kufamba kwepwere, asi pwere dzisingazivi mwanangu wangwe. Ndikabva ndaona vana vachinge vachifamba, ndikaona wanano, ndikaona madzitezvara, ndikaona vakwazha manedzwa vanangu. Asi ini pachangu handikupokanisai, asi chinoita kuti ndizotaura ndezvamunenge mavinga manedzwa vanangu. Ndikabva ipapo ndikaona dare riri kunonetsa mukati memapfumbirwa nekunofamba mukati menzira nezviri kukwanisa kunge zvibata masuwo angu mukati medare vanangu. Ndikaona manonetseka maererano nemhaka mwanangu inorova inondinetsa kuti avo Vana vakaungana muno nhasi uno vari kunochema chichemo chekuti pane e, divi rekuvakwazha divi rekumadzitezvara twese manja ndizvo hamusati mataura asi muchataura pandichadudza nhau yangu. Ndaona pane vhiringwa mwanangu nemhosho nebopoto mwanangu yavepo mukati menzira dzenyu. Ndikaona divi remadzitezvara ragona kunauna una, ndikaona divi rewakwasha mwanangu ragona kusumudza musoro rikakwanisa kunatsumwaira mwanangu. Ndikaona pane mavara maviri matatu egazo Mandinzwa mwanangu mukati menzira. Ndobva ndatarisa ndichiona mwanangu mukati medare, ndikaona pane ruvara mwanangu kuripo mukati megwara. Ndikaona zvanzi ah, chitarisa uone vana ava vachiungana vakadai izvi. Pane mhaka mwanangu inorova yamunochema, inorova yamafambira mukati menzira dzenyu. Makwanisa kuti ah, havo vana ava pane nzira iripo iyo inorova kuti mafambiro egwara nenzira nemhosho iyorova yaitika. Ndaona pane dare riripo doko, handisi kuti ihombe mwanangu, asi rakakura mukati mevende nenzira. Ndinoda kuti ndikapedza kunge ndichitaura kutaura kwangu bozova nemubvunzo manedzowo vanangu wamuchandibvunza ini tokwanisa kunge tichitegaira tese mwanangu mukati memafambiro, asi mudzimu yenyu inowirirana, asi pachenyu imi ndimi mune kupokana mwanangu. Ndobva ndatarisa ndichiona divi iri nedivi iri, ndikasumudza tsvimbo yangu, ndaona ichinotaura kuti ah, munowirirana pachenyu, asi chazondinetsa chete ndaona vapwere pakane e, shandisiwa e, kusaziva nhango nedare iro rinondiudza kuti mwana uyu nemwana uyu ndivabatanidze, umwe ari koko umwe ari koko. Ndebva ndanoona mwanangu pane dare remwana anonzi Inozenda ripi mwana wanyu? Mwana wangu. Ndikabva ipapo ndikataza mwanangu dare iroro, ndichinotaza ndichiona mwanangu pane chipfekwa chiripo mwanangu, chadudza chadudza kumadzimu. Ndobva pane isiwa mwanangu jira dzvuku mukati mematare, ndobva ndanoona pachichenekwa kunopikwa kwemhepo mwanangu dzamavara ekuti vanhu ava vave nerubatanidzo rwekuti pachavo vange vachiwirirana kuti mukati mematare vange vari vanhu vasingasiyani. Ndobva ndaona godo neshanje zvauya mukati medare, ndobva ndanoona rubatanidzo kuripo mwanangu kuti vange vari vanhu vachakwanisa kunge vachirarama vese, asi pakunorarama vese mukati medare ndebva ndanoona vasiri mukati menzvimbo yenyika ino. Aripi mwana wako iwe naye mwanangu? Uri kunze kwenyika. Ko iwe ndokubvunza naye mwanangu, munin'ina wako unorova wakaberekwa naye aripi? Ari kunze kwenyika. Naiwe ndokubvunza zvekare, une munin'ina wawakaberekwa naye wandotarisa kumatare, munin'ina wako uyu aripi? Ndiye ari kunze kwenyika mwanangu? Eh. Zvakanaka, ndanzwa pane huya achemwa mwana mukati mematare achichema chipiko chaanga achikwanisa kunzwa, ndobva raagatso kunzwa mukati mematare, ndobva pava nemushandirwa anoreva anga achikwanisa kunge achishanda mukati menzvimbo yemwana wako. Ndebva ndanoona patorwa mbatya, asi patorwa mbatya yemwanangu ndebva yaneshandisiwa mukati mematare, asi kuti chiripo ndechekuti Maiguru vanoreva vedare, kana ndichiti maiguru nderudza mai guru sisi vemuroora, kana ndichiti muroora hana kuti unge uchikonana nemuroora wako here? Anza mwanangu. Asi ndangozisa zviri zvitatu mukati mekuvara nenzira. Muroorwi uyu pachake pane matumano nemagutiso mwanangu avanga vachikwanisa kunge payarukwa nzira yarukwa mwanangu ndokwandaibvunza kumatare kuti zvofamba zvakadii ndikanzwa chimo chachemwa zvichinzi havana ava mukati memadaro avo kakupukana kavo aibvunza kuti uyo achasiwo Maiguru ndobva vaenda mukati menzira negwara rekunotsvagawo zvitsvago zvokuti vasimisewo musha. Zvakaipa izvozvo. Zvakaipa. Handidi kunatsura inanza ndakutsura ndichazokutsurai kana ndapedza dare rangu mandidza vanangu. Pari zvino handiti handisati ndakutsiura ndichiri pakuudzai kuhwara nenzira mwanangu. Vadaro ndobva vanokwanisa kunge vachinobata dare rekuti ivo pachavo munhu aida kunogadzisawo imba kuti agadzise kuti imba yemunun'una wake inge iri imba iyi asi inotaridza maiguru vaya ndikavataridza padare ravo varinorasa maoko varipi Muroora wako mukuru aripi? Ari pano. Ndopandatadza achinorasa maoko asi pakunorasa maoko nenzira ndotadza achiti iye pamagasi ake aida nerubatanzo rwokuti ari kunobatanidza kuti vana vava vamwe chete asi uye aigadzira dare achinorovera mabakatwa pane kuparadzika mwanangu kwanditadza negadzo kwaida kuti uyo akabata tsvimbo wakabva wati zvakanaka ndidai ndichadya pavana Mapanzwa kuti hapana akavata. Mavata. Ina handina anovata mudare rangu kana mavata. Aiwa takasvinura. Masvinura. Uchinobata uchinobata mukati mematare mhosho uyo aida kukasemba akasi uyo anorova aisa bakatwa mwana ndobva anorovera anga ane kuparadzika kuti apa tichadya pove nemudziyo mwanangu wafa nemuzi wandotadza ndoimba iyi yaikwanisa kuti ah kana zvikadai tichaita zvakati mukati medare vosara vofa ava ndava pane mhiko yachenengwa mukati medare nemwana uyo anonzi inozinduka ndinotarisa mudare mukati medare rake anga achinzi aende kwanyakurohwa zvino ndobva ndatarisa mukati mematare zvekare ndikanzwa kuti chemo chachema kubva kumadzimei mudzimei ndobva yaramba kuti zviitika asi pari zvino idare rakarembera mukati mematare mwanangu ndikanzwa painokandwa museve asi museve yakandwa iyi ndebva ndanzwa zvichinzi pakwanise kunge pane guva mwanangu riri kuitika kumwanakomana anorova wako iwe Asi mafambiro negwara nenzira yamofamba mwanangu ndaona paita bakato ndikaona paita bakati ndikaona paita mbatya inorova yakanyorwa mazita asi mazita achinochenengwa aichenengwa kudare zvino kuroya here uku kana kuti dare rekuti vaifanira kuzvitapa ipapo kadare kachenengwa rofanira kuti asi ndotendawo mudzimu yekuvarume vako iwe Kuti baba anoreva murume wako handisi kumuona ndoona richiuya riri pfuri mwanangu riri sengo ndikaona rauya richiridza tsamwa richipfira Ndizvozvo. uripi murume wako uyu Baba vamwana vakashaika. uya yodirivo chaya enda Oh, dai ndina mai ndaitaura navo rwendo runo dai ndina mai ndaitaura navo rwendo runo Oh, dai ndina mai tateguru ndaitaura navo rwendo runo dai ndina mai rwendo runo ndaitaura navo rwendo runo dai ndina mai tateguru ndaitaura navo rwendo runo dai ndina mai rwendo runo ndaitaura navo rwendo runo dai ndina mai tateguru ndaitaura navo rwendo runo dai ndina mai runo runo ndaitaura navo rwendo ndoda kukucheme vamwene vako unovaziva here mwanangu Vamwene vangu eh ndovaziva. Wodira fodya yako pasi mwanangu chinochema kuvadzimu vandivhure ndipokwanisa kuverenga zviviri zvitatu. Ya zvakanaka mutako wandichange kuvesilangata yeya chitokwadzimu ndatinda ya wangu ekadzingidze kachiri chikara matumbu matanda anoura hinde oh, zvakanaka wotaura uchitaura kuti ndokumbirawo kuti mundivhurirewo munodhuva kuti vana vangu pachenyu kana muchiuya kumatare ayo dira zvako. Munofanira kutanga madira fodya pasi muchibva kwamunobva. Madzime enyu tiite kusudza kwete kunge tichidhonza kuti atipe nhau. Mazviwa vanangu. Ndo dambudziko iro ramunonetseka vanangu. Muchibva kwamunebva munofanira kudira fodya pasi muchitaura. Mandiwa vanangu. Takufambawo tichi tabvawo kwatabva tisi vana vokwangana. Takufambawo tisi vana vokwangana. Wapedza ipapo wombera maoko ako mwanangu. Wo dai ndina mai. Dai ndina mai. Wo tateguru woye. Wo dai ndina mai. Ndopandaona pachinochemwa navaera mhofu vanoreva dare kwagogo vachemberi mudare vachinochema vachiti nai mwanangu pachako iwe iwe hauna kusimbisa imba yako here chafukidza dzimba matenga kana iwe mbwe ndizvozvo hauna kusimbisa imba yako chakaipa kubatwa Chakaipa kubatwa. Wakanzwa? Asi chakafukidza dzimba chii mwanangu? Matenga. Unenge uchiida asi mapikirwo akaitwa nen'anga kunoreva uyo waireva ari akapfeka zvitsvuku wenguo tsvuku ndiye akazivisa bakatwa mwanangu iye pachake akaona kuti ah, tikaparadza izvi touraya uyu mwana uyu innocent zvakanaka tese chamangwana asi zvaasipo padare rake iye waida kusimbisa imba yake imba yemunun'una vane vamwanangu Wodai ndina mai. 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 Dai ndina mai. Ndaitaura navo. Zvino zvazvadai mwanangu. Iyo pachako kune mhosva dziriko dzamusati mapedza kunonge musina kuisa mashereni mwanangu handizivi kuti pari zvino kandibata kunoreva kwamusati mapedza mashereni ava vane mhanda mutsvuku mwanangu inoreva mupopoto zvino padai tobata uroyi matezvara nemhaka yemunhu uyu inoreva n'anga yacheni Tiri kuzvinzwa. Ndozvauda kuti ndiite ka? Ndozviita. Itai. Kudai ndina mai. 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 Zvino ndobva ipapo mwana wetarira pamapfukumbwe nyokoto mupokoto mwanangu aitika mwanangu ndoti mashanda mwanangu makuna kuna Ndinoribata mwanangu dare ndakatarisa pane zvese zviri kuitika mwanangu kuti ah, avo vane gwara ravo ngavaruka mwanangu varuka dare iroro asi pari zvino mwanangu mukati medare mwanangu ndaona mwana wako waenda kunyakurova ruvhiringidzo nenzira mwanangu negwara nangu nepanovata mwanangu nepaanegara mwanangu ndaona asina arota achisimbidzirwa mwanangu asina arota achiona dhamu asi ndaona achina pindudzwa mavara mwana une amba utare bhiza utare anofamba ndikaona angoshaika asi pachenyu mati ah, anga ari munhu anga asirarama asi achirarama ndaona aenda kwanyakuruva ndotarisa mudzimu yekwake yakambomira mira ichikwanisa kuisa gwara rekuti ise dende madzi rekuti irambe asi makuna kunawo mwanangu Uyu honzeri anorova mukadzi mukuru anorova muroora mukuru mwanangu wandiwa Ndiri kuzviwa. iye pachake anga atuma kunzi gadzirisa imba yangu ndoona akuita mavara eziso hombe Ndiri kuzvinzwa. ziso hombe kana rikaitika mwanangu uyu unoonaka kuti mwana wako ndiye abakwa nemhosva angaita kusiya imba iyi wada vamwe saka ndichaziziva kugadzirisa sandibata Vanotadza nekugadzirisa vanhu kani chakafukidza kubva kumadzimba were dzimba matenga asi wakazokanganisa in'anga iripi n'anga yacho? Angazvidairira iye. Pamusoroi isu satambosera tamboenda kun'anga minamato iya yeminamato hapana kana n'anga yakaenda asi kuti pane minamato ndo yakangoitwa chete. Zvakanaka mwanangu, wakavaudza here avo? Handina. Eya, uyu uyu waigadzisa mwana uyu Haasi wangu. Yowani. Ini handisi ndakazviita zvinhu izvi. Aiwa hamuti haka. Ndiri kutaura. Hamundirambidze kutaura zvandoda kutaura. Hatipanane nguva. Eh. Handiti ndiri kubvunzwa. Eh. Eh. Zvakanaka. Atiendei mwanangu. Eh. Asi ndototora face yangu. Eh, ndokazvadii. Mutori. Musanditore. Woda ini namai. Madzishe pamusoroi ndobvumira kuti zvandida kutaura here vekwamambo. Uri mukati medare kai? Ndiri mudare asi kukumbura kubvunza. Vekwamambo ndobvumira here kuti zvandida kutaura. Yakanangana nenyaya izvo zviri kuitika eh. Pamusoroi pamusoroi inomuka isusu taida kuteerera mhepo irasike. Alright. Asi pane zvandada kutaura. Kwamuri handiti? Eh. Ndaikumbira shungu dzenyu nehasha dzenyu. Eh. Eh, muve mubvunzo wakanaka. Eh. Eh, usina kupopotedzanisa. Aiwa, hauna kupopotedzana. Kuti mugofunga kuti mhepo yase kuri gorama isusu takaimira. Aiwa, hakana. Toda kuti mugadziriswane. Saka ndogona kuzotaura hangu apedza sekuru. Zviri nani muzowana mukana Mozotaura wekutaura. ndapedza. Maita Sangana nemubvunzo yari kubvunzai. Alright. Imi Ah, ndiri kunzwa kuti ndikabvunza ndikapindura. Anotoreka mbuya. Ah, Mati akupai mukana kuti une zvaunoda kubvunza. Alright. Ndaikumbira vese mati yese. Ah, musaka vegwendo uku. Idziva ramakara. Eh, Tinasati. Masvita. Zvadaro mwanangu waifanira kunge uchidzokera ukuti ah, chichemo chandopiwa vana ava vakutsunyana kududza kuti kwavagere ikoko hatisi kuwa manake waziviswa negwara iwewo pachako mwanangu uchigarisa dai eh, izvi zvingakutarisa mukati memwoyo wako mwanangu eh, uyu handiti wakakuudza kuti imba ndoda kugadzirisa kuti pane zviri kunge zviitika kuti mazuva awanda Izvozvo hakuna zvakambotaurika zvakadaro. Zvakanaka mwanangu, chirega ndikuudze kuti iwo wakakanganisa papi. Eh. Dai wanga uyu anoziva seni mwanangu, achida kuroya ndotora tsoka yako ndokugadzisa kana ndotora zvanditora mhepo yako ndokuisa muhari ndokugadzisa zvandokugadzisa zvatoenda zvakadaro. Hapasina chatombokwanisa kuti chichanetsa asi pachako iwe wakatora kachipfeko mwanangu ndobva wanogadzirisa mwanangu kunoreva kune uyo mutengo mutengo mwana waaniko uyo ari mukati memusha uyu uyu wandiona akanotorwa mbatya anonzi aniko iyi mwana wani Hembe ipi? Pa-t-shirt here? Aiwa zvinai mwana handiti isu takutaura kuti imi muchigadzira zvinhu zvenyu makazvigadzira sei ini ndichavata iwe wotaura Kana nguva yako yakwana nenyaya yekuti ini zvandida ndezvekuti bvunza ko iyo mbatya yamaitora ndeye mwana wani Wevaridzi. Aiwa usati wevaridzi unochiziva kati wevaridzi itawo murume wako ndizive kuti muroora akauya nekuezvo kuzovaka musha ataure Wodai ndina mai. Wodai ndina mai. Rwendo runo dai ndina mai. Runo dai ndina mai. Zvinonetsa mwanangu waparira dzinza mhaka nevasinei pazviri nevasingadi kukatarisa madzikoma nevamwe vese vanun'una nevamwe vese mwanangu havatodi izvozvo vanga vasina chavanoziva asiwe ndomharadza mutsokotso mapanzo pakuti tsoro yako yawakaruka ye mwanangu wakairuka wegani usina kutarisa kuziva kuti chandiri kuita ichi chinofanira kunge chichizoti zvakati ramangwana zvino wabatwa ka mwanangu Haa ndiri kuzviramba. Oh. Eh. Zvakanaka mwanangu. Imbondiudza kuti iwe mwana wako iwe ava vakatora nhumbi yavo iwe kwawakaroorwa iye muzukuruka wotora nhumbi yavo woigadzirisa chii chinoitika? Ipapo ndopandiri kureva kuti nhumbi inogadziriswa ndopandiri kureva. Yeah. Eh. Zvakanaka mwanangu, ini harina maipika. Ini zvandongoda, ndoda zvinhu zvidiki diki. Uyezve ndinoda kutenderana kwenyu mese. Inini handidi kunge ndichinetseka, uyezve kuchenenga isi takachenewa kare. Chatinoda kuti zvanai mwanangu, uchitoramba chai waida kuti Yaida unoitwa munamato. Wei? Wekuchechi. Pamwana wani? Sorry, wekubasa, pamwana wamama. Ndiani? Ma. Ndiani? Mira, ndinoda kutaura zvinhu. Ndiani? Shit, handisi kunyatsonzwisisa zvamukutaura. Iye handiti imba chakadai? Ehe. Kwete chawanga wachitaura kuya, indoona kai, kwete chakadai sechakapfekwa neuyu. Handi chakadai? Ehe. Chakanyorwa paari ndechani? Ndechake Innocent. Iwe, akafa ndiani anga ari papo? Ndisekuru. Vanhu. Baba vake. Wodai ndina mai. Wodai ndina mai. Wodai ndina mai. Vaporofita venyu ava vanouya kuno kun'anga voda masimba mabanda. Saka hari yaida kugadzira uyu waida kugadzira hari ipi pamunhu akafa vari baba vake, achitudza wakati kutora mbatya yake iwe isina mufananidzo wababa vaInnocent. Mbatya yake panga pasina. Oh, Iyoyo ndo yandakatora. Mira iwe, mira, handisi kutaura newe iwe, mira. Pari zvino handidi kuchinja. Iwe gara zvakanaka iwe. Iwe, iwe gara zvakanaka. Handidi kukukwizanzai, ndakupedza nakutambudzika. Kana ndakonewa zviri kwamuri, handimanzwa. Handiti unoona kuti waparira vamwe vese vemhuri kubva kudivi rana baba pane mhuri kapa? Nhasi uno hatiziva vana vachitambura mwanangu nekuda kwako iwe. Nhasi uno vana baba havazidi, mapaona, vane vachida kuti vana vakavaka mushani. Uyezve iwe woita mwoyo kurera kana nyaya dzikauya kuno kuna tateguru dzine jira kuti tiri kuvaka musha wanenzwa mwanangu, hatidi kuparadza mharadza musasa, handisi mharadza musasa, asi da kuvakai. Chakaipa chakadii mwanangu? Chakaipa. Ndopedza divi ranazitezvara, ndokumbirawo kuti mungove nekutaura kwenyu divi remazitezvara musina kubarana zvakanaka here? Ndati madzitezvara, zvakaitwa neuyu mwana wekwenyu zvakanaka here? Tinofanira kutaura kuti taitoiswa pane pakakanganiswa, kuti tinokumbirwa kunzi munamato ivo vaifanira kuzotaura vanzi. Ah, icho chonzi munamato hakuna munhu anotaura naMwari. Musanyepekwe naiyo unodi kuti Mwari akupe goridhe naiyo mwanangu. Pane munhu anotaura naMwari asingazivi kuti goridhe ripi? Midzimu iyo yavanochema zvichireva kuti hapana munhu anopa. Indozviramba, ndini ndega ndazviramba izvo mwanangu. Wapanza mwanangu, mweya yemadzinza inenge ichireva kuti mudzimu yedu yatinayo ine manzira emapira matatu kunzvenga nyora, mapanzwa? Wakwanisa ukabata tsvimbo ukangoidza mvura kudai, ukwanisa kugeza mazuva 3. Asi pachedu chivanhu chedu ndo chinoshanda apo. Mwana uda kubata wakanganisa, unozvibvuma? Ini ndiri kubvuma kuti kukanganisa pakutora ticheni ndakakanganisa. Yani. Ati pa ehe. Yani? Yabamunini. Iri ani? Yange ine face yababa vavo. Uchida kuidina mwanangu? Ndo zvandiri kureva kuti ini ndiri kubvuma kakuti ndakakanganisa pakutora t-shirt, but pane zvese zvakazoitwa ende handisipo. Vana ko uyu panora mwana sikana uyu waimuudzirei? Kuti chii? Kutoda unogaza nzira yekudai. Handina kumbobvira ndakataura naye. Ko zvabuda sei? Kubuda kwazvakaita, vana mama vakauya, musikana webasa kubva awanikwa asipo, akadzingwa. In fact akanzi basa rapera, akadya mari ana mama, adya mari ana mama yemba yerent. Vana mama ndevapi? Ana amwene vangu. Ndowana mama wako? Ehe. Vana Mari mama vako kwawakaroorwa kana kuti kwakaroorwa munin'ina wako? Kwakaroorwa munin'ina wangu. Ita vana mama vekwakaroorwa munin'ina wangu. Ewa. Kwana mama kwakaroorwa munin'ina wangu. Musikana uyu akanga ari musikana webasa. Ari musikana webasa. Kubva pa ai ndiye aitora mari. Saka paakatora mari yerenti iyayi anga asingabhadhari ku mari anga asingabhadhari kucancel. Saka musikana uya uyu abva azonzi basa rapera. Saka anzi basa rapera ndopakabva aenda. Wakaziva sei izvozvo? Kuti basa rapera. Ndakadeedzwa ndikaudzwa. Nani? Namama. Naamwene. Vapi? Vakuru ava varukwa. Kuti a. Ndozvamakamuudza kuti. Eh. Yo! Ndisida kutaura nyaya dzopera nguva doko doko eh. yandiri pano handichadi kuramba ndichinetseka asi chandida kunetseka da kuzokudzai zvinhu zvichati kubva paizvi zvamochema izvi kuti zvine dambudziko kumberi rinorova ratovepo asi pari zvino ngatimbotaurai zviri dandaro asi dandaro racho rikazoipa mangwana zviro ari panzira yekuti bvuri akaimbonyarara atipei mukana iyoraramai Uyezve chamakwanisa kunge muchiita mari tateguru makwati ekusimudza tateguru mese makadai izvi hapana akwanisa kumacheneka kumabisa muno mudare mapanzwa eh, zvinhu zvenyu mangozviwana sasi ndakutodzika dzika ipapo mapanzwa Ndauya kuno kuzokudai asi ndauya kuzokuzivisai gwara doko doko asi ndine zvichaitika mangwana mushure meizvozvi ndichazoti kudii ndapane rinda mwanangu randiona richauya mwanangu pana Innocent akumbirwa kubva kuvadzimu vake iye wacho wakaruka naye aita munamato yacho waiti kudii Paakaita munamato aiti ndokubasa. Aripi? Hatisi kuziva kwaari patikambouya kwamambo zvainzi munogona kumudeedza kuti asvike. Ndomudawo kuti auye apa. Ndokubvunza kuti iwewe pachako mhiko yawaipa nemunhu akafa ndei? Madzitezvara zvimweni dzenguva vanangu pane vazukuru apa. Handidi kuparadzanisai kana kukwanisa kuvhiringai. Munhu umwe chete ukaora ruoko iri hauna kuora muviri wese. Mandinzwa vanangu? Zvido dzati uyu akatadza pachenyu ndakukudai kuti imi pachenyu mudii mwanangu murambe makabatana moziva kuti vana vana mandiwo vanangu mwana akakanganisa kuda handizivi hangu kuda matongero enyu asi ndoziva kuti uyo akanganisa naye mwana ndiwakatuma here muroora basa Pamusoroi. Zvakanaka mwanangu. Uyu muroora ndakatomudana patakazoona sheti iyo yakasunganidzwa. Azviona akanotaurira Vhena Phiri kuti atize akagomuviga achigara mumba make kwamazuva. Usataure ndopopa uyo ataure. Eh. Akamuviga kwamazuva nokuti ndopamunoona kuti vanga vachironga zvinhu zvese pamwe chete. Haungavigi munhu wausiri kuronga naye chinhu. Aiwa, ini handidi kuroverera munhu pagumbo rengwena. Mapanza mwanangu. Ndoda kutaura zvinhu zvakaitika zvirova zvine gadzo kuti chii chakaitika. Imi kana mukati pane zvavanga vachironga uri kufungidzira. Ini ndiri kutaura ndabvunza mubvunzo asi hausati wadii wandipindura. Ndati naye mpwere iwo pachako ndiwe wakatuma uyu here kududza ndiwo mubvunzo wandodii mwanangu. Aiwa handina. Yeah. Chipindura naye ipapo ndokumbira utungamiri hwamambo kana nemese makurukota muchibvunzawo namba ina handikwanisi kunongedzana nemunhu nanditane kunatsamu mwanangu eh, chibvunza naye imi vanangu Pamusoro isekuru. Zvakanaka. Avo mai ava maiguru vacho. Eh. Imimi Hamu, kana muchiziva kuprofita muprofita wenyu asi kana musingazivi muprofita iyeye zvaive nani kuti nhai sekuru zvaanga achiti ndiri muprofita handina kuziva kuti kuseri kuchazonei ende mune tirandu yezvinhu zvake imi musaende mberi sekuru anga ari muprofita ndionereiwo kuti zvaakazonhoshandurudza aita zvipi nezvipi mukanyatanga kupopota hamunacho eh, imi musaende mberi kwavo vaone muprofita wekwangu eh. akazonoshandurudza kanoita bipi rake rikuda kuuraya mwana wangu imi nyarai matanga. Anga asiri muprofita, anga ari mupostori. Aa, ndikuona kuti iye musikana wacho mupostori, asi aizoenda kumaprofita ekuchechi kwavo. Muona unyaya wacho ruoma kutohuwedzera futi. Aiwa, ndozvandikabvira ndichitaura. Mwanangu. Baba. Usade ina hanzi baba wako nditateguru. Usade ndisekuru hanzi baba wababa wako nditateguru. Ndiri sengu. Ndiri mhepo mwanangu. Ndo pandida kunokuudza kuti iwe chiwo chako. Tsoro yako mwanangu wakaikonewa. Chekutanga waifanira kunozivisa vana bambo. Hatibvunzai divi rana bambo. Nhaimi vana bambo maiziva here kuti makugadza mukwasha nababa vakafa? Hayi zvese zvanditi kutotanga kuzvita nhasi. Zvino zvakanaka here izvozvo? Patapindura pai pekutanga kuti pakakanganisika pavakanzi munamato acho dai vakabva vazisa kuti kwanzi nhumbi asi ivo nokuti vaitrusta munhu vakangoendesa nokuti vanhu avanga vagara vachiitirwa munamato ikoko. Achisenga uko mashoko ababa munozviziva zvenyu vanangu dambokudzai mbereko yandinayo kumusana uku e, nemachorwa andinawo ndinochorwa nekuti ndikuparadza nzee mandiwa handisi ipapo asi ndiri pakugadzise kuti asingazivi ngaadzidze gwara mazviwa vanangu tiri kuzviwa kwete kuti titadze kuti vana mangwana vati kwana mbuya uko imba yaparazika mapanza mwanangu iwe ndakuda kuti chiburitsa chokwadi kuti iye munun'una wako mwanangu panzira iyi wochitaura kuti Zvaakakuudza achiti meso meso andashopera mudandava ndataura kuti nyaya idiki diki asi yakuinga ingaite kuti ndotokwanisa kuti handei panze apo ndotobata zvanditibata asi mhiko yache yanditaura mwanangu yakashata ndava pane zviripo zvandichazotaura mushure mezvipi ina handiite zviya zvekufungidzira mwanangu kana kunge ndichiita ndonzi mashando ndoda kukuudza mwanangu kuti iye anora muroorwi munun'una wako wakaudza achiti kuti handopati isida kufamba nedare rati kufamba naro handijambi pandakubvunza chero ukataura zvinhu zvakawanda wakaudza achiti kudii munin'ina wangu hapana zvaakataura zvakanaka ko iwe Mwanangu, chazoita kuti utore muchenengo unoreva nabambo nyakubereka vakaparazika vaInnocent sei wakazotora uchikwanisa kuti nhai mwanangu ndipindurewo. Ipapo sekuru ndakakanganisa because pandakatora t-shirt ndaingoti ndatora t-shirt ndichiendesa kumunamato. Handina kuziva kuti mufananidzo uyu ungaite mhosva. Chirega chirega ndikutaure mwanangu, mhosva nemhosvo. Makatanga mawirirana here nevaya mudzibaba uya ichowati mababa venguo chena? Baba ivo vanyaya vamotikwa makurudziro makawirirana? Anga ari mukadzi zvaakaita. Aiwa zve nhai mwanangu. Ukava madzibaba chero ukaita munhukadzi mwanangu handiti unenge uriwe kuda ndo mama yacho iwawo mm. eh, mama yacho iwawo aifanira kuziva mutimo mwanangu kuti pachake vangu vasingafanira kutora mbacha achitora mbacha ine mufananidzo iwe dai vavada kugadzira murume wako wangu vasingatoreka Eh, chibarwa chemurume uyu. Ipapo handizive pakakanganisika nekuti dai Vheno wacho anga aripo aigona kupindura. Ndiani? Ndiye akaenda nayo t-shirt yacho. Ah, nhai mwanangu. Zvino handiti unoona kuti dare rako mwanangu ndikada kuti nditarise ndione. Uyo wacho izvo ndikati uya naye panzvimbo mwanangu. Idzi nhau dzako vakomana vemutemo anora maJuda. Iye wacho panzvimbo wasvova svongonyororo mafambiro enyoka inofamba shoma nasei inoenda uku iye ichienda uku nokuti izvi ndikataura ndichiona mwanangu iye paari asvova kuda handizivi muri kunwa kutaura kwangu kusvova nokuti chero ukamufonera hatokudairi chero ukamuisira meseji hasokudaira Noti patakabva kuno kwamambo asiwa aiwa mambo havapo mambo vanotonga kwavo pano panotonga ini mwana wangu mm. bhuru resendewule bhuru remataka riri pano mm. eh, handiti wapanzwa eh. Ndiri kutaura ndichiti pane zvamuri kutaura muchiti uyo ndo wanda ndichida pano pa eh. Zvati handichamudi pano asi iwe uchifungawo nekuita mwanangu ukatora mbatya yamashando eh. haisi yehomwe yangu eh. handiti mm. mwana wamashando watora wanegasa unoida kumbokota kuvhara iwe sei usina kutora yepanyama yake asi unokutora sei yepanyama yake usina kuudza vana dzimwene Hatidii toda kumbokuti apa toda kumbokuregera mwanangu asi kuti utaure tobatawo kugona kwako kwawakaita asi uchikanganisa nhasi unowaisa mhinga mubopoto baradza musasa baradza musha vana ava nevazukuru zvikanzi varambani kuti izvi pauri nemina wako unoziva here kuti kunzira ikoko mwanangu pavana ava kwane hondo nekuti chinhu chinodya uyu hachichakwanisi kunge achidya akasununguka ndava imba yatoparara yaparadzika kaimba iyi Woda ini namai Woda ini namai Woda ini namai Dai ndina mai Dai ndaura nawo O tateguru woye Chirega ndikutaure mwanangu kwakanaka eh. kumuona wako munin'ina wenyu vari kuwirirana here nemurume wavo hauzoziva hapana kugarisana mwanangu Hapana kugarisana kwatovepo mwanangu, hapana kunge vana vari vamwe chete mwanangu, asi zvakungoti vari vese, asi kuti imba iyi yatoparadzika ndezvandisati ndataura mushure meizvozvo, asi nguva yangu ichasvika yekuti ndichataura zvazvakaipira nezvazvakanakira nepazviri pari zvino. Nhaiwe mwanangu Wadai zvawaita izvi mwanangu, ndobvunza pauri kuti une umwe chete here wokwako wakaudza kuti da ukasa imba yemunoona wako? Ndaichikumbirawo ipapo ka dai manga zvanga zvichiita maita kuti madedza zvena asvika pana nokuti apa tikambwa panambotaura pepe unobhadhira makwati mangani zvino kubasa kwangu Shedza munhu akaenda. Ndoda munhu anenge akatendwa ne. Unogona kudeedza. Saka ndaifunga kuti zvinokuita. Handiri kutaurana. Eh. Wakumbira tsvimbo yangu. Ndozvandiri kureva ndaifunga kuti zvinongoitwa. Zvoitwa. Nani? Woda kundishandisa? Aiwa. Ah, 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 aiwa zve mwanangu. Uri kukumbira Patikauya pakanga panzi zvoni kana vedzimu vauya vanogona kumudeedza osvika panzvimbo saka ndozvandandichirevera. Matongero enyu kudivi rana mambo asi andoitai ndemubvunzo yangu ende ndoda kuti mundihwisise vanangu kwenyu kwamwe mutonga divi rana mambo iri asiwo matongero andoita nemaonero andoita tichibvunza zvandida kubvunza pamunhu mazviwa vanangu waparadza mharadza musasa mwanangu kududza kuti vana ava wavapa dambudziko rekuti pachava vana kugara zvakanaka mukati medare mwanangu ina handinei neuya asi ndineiwe nenhau mwanangu kuti koiwe pachako Zvaunga ugadzirisa mwanangu kuti iwe pachako uda kugadzira imba yemuuna wako une here wakambotaurira anorangamira kuti ah vakatatu vana vane boka nezvakati chero mwana uyu iye ndichimuona anga ane mhaka asi pari zvino mwanangu mhaka yake ndoitaya mwanangu ndava ndoti iwe mwanangu sei wakwanisa kugadzira zvinhu zviri wega Imi vekunana baba makamboudzwa here kuti vana ava uyu une maziso vabuda panze ini ndachikumbira kuti dai mambonyatsondivheneka ipapo kuti ndine chandakaita here kuti pane chandakabata here pazvinhu izvozvo zvakanaka mwanangu chawakabata eh. Tiachibvisa hembe. Aiwa. Eh. Akakumbira mbatya ndiani? Ndivhena. Akumbira iwe? Eh. Ndiwaigara nayo? Ndindaigara nayo. Waigara pambapo? Ehe. Panora pamba Pa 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 paInnocent. Ehe. Toda kuti nhai taurike. Ehe. Ipapo. Ichizikamwa. Ehe. Nhai mwanangu ndopanga agere uyu. Uyu muro mukoma wamuroora uyu. Pamusoro esekuru. Zvakanaka mwanangu. Wakasiiwa musha nomunun'una nomwana wangu vakubuda kunze kwenyika akasara ari yemapatakiwo musha. Saka chiri kundikashamadza ndechokuti iye ari yemutonge gava wasiiwa kunzi pakati hakuzi kunzi ridza. Chakazomupa simba rokuti angonononga chipfeko chomwana wangu chinomufananidzo. Pane imwe sheti inotorimo isina izvozvo zvababa wacho. Asi iye wakatora iyi nomunhu wakafa achinopa shamwari yake Vhena. Havana kunge vaudza mwana wangu nokuti chero isu tese takatokahadzika. Iye angazvipupurira kuti wakaudzani mumusha maanga achengeteswa. Aiwa, pari zvino handidi kusanganisa kuti mupindurane mashoko. Ndoda uchibvunza pedivi rana baba kuti ko Havasati vadzoka chiri panze. Yaw. Wakambove neumwe chete here wawakaudza kuti ndakuda kudai? Inini handina munhu andakaudza sekuru. Inini ndakada kuti ndopandiri kuti ndokumbirawo ezvaibvira mandiudza chokwadi kuti Vhena ishamwari yangu here. Inini kuziva kwandakaita Vhena anga ari musikana webasa wana mama achichengeta sekuru nambuya. Taziva Vhena kudaro taienda tinoona nambuya nana sekuru pavaigara kumba kwamama vamwe vatsva. Ndopataienda tinoona Vhena ndokuziva kwandanga ndikaita nana Vhena. Saka ndada kuti mundiudze chokwadi kuti Vhena munin'ina wangu here nokuti inini Vhena ndakazana naye ipapa asi Vhena zvakadaro anga ari mupostori achiitira vanhu munamato ndobva ndobva akazi achiti bamunini vati ndiitirewo munamato ndobva auya bva atora hembe yobva ndamu Vhena haizi hama yangu. Mwanangu, nguva ndoichati zvakanaka. Iyo. Ndiri kukumbirawo kutaura maviri sekuru. Zvakanaka. Pamusoro iyi vedare. Tinogona kuramba tichitenderera nenyaya yakataurwa kumatare. Chatanichikumbira sekuru ndechekuti muroora atora nhumbi yaakatora akaiendesa kumapostori kuti kumapostori kumabakatwa nekwanyorwa mazita nembiya zvine kuchenuka here? Chandinoda kungotaura ndechekuti dare ratonga raona kuti muroora akaita manga chena yakaparira parere nhema inyaya yekuti ndozvasvitsa panapa zvine mhiko dzatorwa dzine mapakatwa aripo panapa kuti kana dare rasekuru richikwanisa iro kuti richiti uyu haana mhosva ngarichenure pano kana richiti riri kuparadza zvinhu zvinoipo panapa rotiudza nokuti togona kuramba tichitenderera kana rikavira tiri pano ngaritichenure amai avo muroora kana kuti ngavarivaise mumhosva ndozvatiri kukumbira. Zvakanaka mwanangu. Utungamiriri tinokutendai. Dare riripo ndopanaitaura nemashoko andichazotaura kumasure kwenhau. Dare riripo nderekuti uyu mwana uyu ezve ari kunzi aende kwanyakurova ndodambudziko ndirachitaura anorova Innocent ezve ndikataura kudai ipfumbi mwanangu achaenda kwanyakurova asi ndaona achifamba nezviguruguru ndohamba utare ndo zvimapisa utaku zvamofamba nazvo izvi ndaona ari munhu kunzi afa nekuti chakachenengwa akachenengwa kubva kudare rababa vake ndobva akumbirwa kumadzimu ake iwe uchikwanisa unonzi uya nechakati wakatarisa here kuti iwe pachako uri kuda kuti utore mbatya yake neya kuti dare riripo ndekuti rakakwanisa kunge richichenengwa kuti vaone vabaye vapedza kubaya ndobva vanomutsipika kubva kumudzimu yekwake kuna bambo vake ndapedza ndozvakaiti ndichazotaura mushure menhau yekuti ndapedza kupa mubvunzo wakuziva kuti radambudziko iri. Haa inini ipapo ndiri kuramba hangu. Yeah. Ayo ngadai. Manzwisisa mubvunzo here? Manzwisisa mubvunzo zvataurwa nasekuru? Eh. Hanti sekuru vari kuti pakatorwa hembe iya iya ndopakabva patorwa bakatwa ndobva rabaya nenhingirikini inonzi chii? Nehari ndobva zvatsipikiwa kuti Innocent abva aita afe nemotikari ndobvisa kutarika eh ndozvandiri kuramba Imi munoramba kuti muri kuziva chii kuti bakata mirai imi makangove mupi kunoti kunoitwa munamato mirai mudzoka mukanga makuti makuramba kuti matoi muprofita wacho mune chamunoziva imi kamese chamuziva ndakangotora ine ndikapa ndozoramba kudzokera pamasure ndikati regedzai sekuda kutaurei kuti vanhu ava maprofita aya akanaka here muzvina machechi aya akanaka here Kunoita kwakaita ndopavari kurondedzera kuti zvinhu izvi zvine kudeura ropa remunhu zvimuda kuramba muchipa aiwa ndiri kufunza kuti vari kuti inini ipapo ndopandiri kureva ndafunza kuti vari kuti inini ndindakaita izvozvo kana vakaita kunotora nhumbi kune vakanogadzira pamusoro pekutaura Funga tinzwa matare kwamusoro kutanga nanhasi dare kuchungudzwa panzvimbo hwani mm. nekuti mhaka yenyu ndonga mukura pane mhaka imhaka ngozi muroyi ndinyanyonzwa iyi asi chakakanganisa chete mhaka anoshandiswa zvinhu zvakaipa munhu wewe wamainotrust was otherwise abhuru wenyu eh. munhu akanoda kunoshandisa chinhu chemwana wamakatora muchitoti otherwise mukugona akunoita chinhu chinova chakaipa chekuti imimi kana achinge azofa zvaizonobuda zvinofamba kwazvo asi ava aizofara here kana afa bcause makapa murudo musingazive kuti muri kuita izvi saka zvekuti ndaifunga maita ano dare zvarakadai kuti ndingachenurose imai murikura murikukakasaka pakukaka nhau manje pakukasoti imi ndimi machiremba makuronda nyaya pamusoro chiremba zvakanaka eh, muroora uyu ndamudaidza kuti azoona zvinhu akaramba kutoti sheti t-shirt haatoizivi ende ari kutotya haatozivi kuti yakauya sei airambirei ariye akapa t-shirt akatoiramba pamberi pangu nevanhu vandandinavo Zvinoizwai vanangu, dambudziko ravepi uyu mwana wandaona anoparadzika aenda kwanyakurova mwanangu, ndikaona paita dambudziko mwanangu kuti ndichamushedzewa mwanangu, ndaona mano manokwanza kuchema misodzi nokudare riripo ndeyekuti uyu vaida imba kuti isare iri mukati mezita ravo. Ndagarike. Ndapedza ndodara ndaida kutaura ndichataura kekupedzisira asi ini pachangu ndoda kuti ndizive kuti mwanangu wakaudzai ndosana achida dikira nababa kuti wakavabudirei panze inini ndaida imba yainnocent vabudirei baba wacho aipapo ndinoparamba handimukona baba ndosaka ndichizoramba ndichidzokera kupa kuti ndinoramba ini handisi kuzvibvuma zvakanaka kuzviramba aiwa kuri kunzi vakagadzira aiwa zvanzi inini imimi munin'ina wenyu hamuna kusiyana imimi eh. isi ofisi yedu isi ndikaenda kuzambia ndonzi mambo eh. Yes. Eh, ndonzi mambo ndichati a imi handisi ini imi munun'una wenyu atete wenyu anga achinzi imi imi momira dzinza renyu Urikupangaduka? Eh. Saka vakanogadzira ndo donzo rakanga vainaro kuda kuita. Kana zvikanzi nemba. Ah, kwemimi bamino vakafa vabetsera nekutaura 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 zvemba yemunin'ina wenyu. Vane Yakafa nemba yamakatora hamurudo asi vakanogadzira murudo vakazogadzira zvisiri. Ataurani? Pamusoro indaifunga zvino sekuru kuti vatipatsanurire nenguva muri kuona zvikuite eh. tichinzwa mhiko yezvakaipa nezvakanakira izvi handiti kuti vanhu havaikara vanhu vachiyanana vonzwisisana mukurarama kuti vasarambe vane funde funde kuti ini angu ndaingofunga kuti una amai kana kuri kukumbira regero nemwoyo wakadzika dzika kune hama dzenyu zvakakanganisira ngodzikumbira ruregero aisingazive kuti zvinhu zvakashata zvinokuchenurai kune avo sekuronda vanhu vakaipa avo tingavabate sei vanhu vakakonzeresa chinhu chakadai so so zvandaifungidzira ndinokumbira ukata ukata hwacho wesu apo mwana wangu ndokutaridza zvanzi yacho yatizirei yaperekedza mwana wamai vake vogara panze ivo vari makata semunonangana sekuru vanogona kujekesera dare musaende kwasekuru mune hasha kana mauya kuno mauya kuzobatsirwa nokuti kana maita hasha kumba nepana zvazvo zvinhu zvakasiyana babrian varapanzi handichada zvonyadzisa hanzi handichada zvonyadzisa eya anonyara aiwa tezvara vari right pane pavaona kuti a ah, mhuri yangu yakashaisha ehe vazviona tezvara havasi kumboatingopasununguka ipapo tipanzwisisa haisi mhosva munhu akasununguka imimi musanangane nangana sekuru ndo vanofanira kunanga munhu akaita se akashata Batsirwai nedare tosunungurirwa mwana anzi ane mhiko yekufa uyu orega kubi hake kufa ndozvakachingoda kuti vanhu tifambidzana. Nekuti mhiko iyi mwanangu ndikasaiparadza chichazoitika handiti nhasi unomanyara mwanangu asi ndazoona uya aenda kwanyakurowa mwanangu kuti usati urongwa hwanga uripo wakaronga navo here hauna kuisa zvazviripo asi nandikwanisa chiita tsvetsvetsve mwanangu paurongwa uyu mwanangu maive mese ini handingori kuda izvi mwanangu kana mune zvamutsvaga kuti mukwanise kuda navo maive mese pazvirongwa mwanangu kuti uyu toda kukwanisa kuti aone uyu neya kuti mhiko iripo mwanangu ndeyekufupa mwana uyu inozina ndo chokwadi chandakuudza mwanangu kuti ukwanise kuziva gwara nenzira nemafambiro saka pari zvino zvakuitika mwanangu eh, handiti wakuda kuti muprofita wachauya momubvunza chii zvinhu zvamakamukumira ndakubvunza zvinhu zvekutorwa here Vakutora. Dai zvatorwa zvinhu zvacho zvauya tinzwe kuti zvakadii vanhu mubatsirike mouya nepamunokuza iri gwara rakamira rakadai iri gwara ndo panhu pamakakanganisa mwanangu asi nhasi undangu wari kundoti ruregerero kubva kumazviti zvauda kuvaka musha handichazviiti kubva kunana vakarau nana vamwene mugadzikwa mugadzikwa kuita zvakanaka imba kana baptism yachinda kuna akazviita yoitwa ndazonzwisisa nhasi kunzwisisa pazvitsanangura baba pamatsaura mukoma ndazonyatsonzwisisa nhasi kunzwisisa ina ndichinzwa kunge zvikunzi inini ndindakazviita saka ndazvi pamusoro ndosaka tichienda kumatare Eh. usaende makagumbuka Handiti? Ah, tatinambokumbuka. kungava koti kungava kuenda hama yako ivanhu munokwanisa kuteerera asi dai masvika muinzi amai muri muroyi makaita Tikateerera pamazotanga asi dare tanga rakuonda vakataura semunhu akaenda mapakata mama dzindime maatoziva kuti ah uyu munhu wandaenda naye kudai so munhu anga akatoshanda uku aivazivi Kwana zvekuti takaita tese saka ndopanonetsa manje Saka takaita tese saka makaita hasha maitiro nyaya dzinopera sei ndikaparadza hondo iya ndikuparadza ipo pano mwana uyo akafa handina mhosva aya upi aiwa ndakubvunza nhai vana mamo ndinovatumira ndikaparadza zvandiparadza handimaniburutsa imhiko iyi yakaitwa mwanangu Soda back to send. chitenderanai mudare renyu muve chinhu chimwe chete pamusoro ese madii zvapfekenyura zvinhu izvi Asi, ah, ndizvo here Ndizvo zvese. ndakumbira zvipfekenyura mhepo Asiya bag. yasekuri nhasi maakusha sei Hanzi uyai nazvo zvese. pane mubvunzo wekutaura sekuru kwai nasekuru imhiko kaikasungwa uye vari ndakuchinoipara mwana akafa haisi mhosva here Mwana upi? mwana ari kutaurwa ndeupi Mwana ari kutaurwa ndeupi sekuru andaunzwisisa. inezenekawo Aiwa kangamufe ivo vakamusunga vacho. Handingaurayirwi mwana wangu kai. Aiwa ndikudavira. Isu hatingoti titi ah nhai sekuru tingati angafe here taikumbira kuti asadi asafe Tikumbira kundiso yekuti Innocent asafa. Nekuti iyewo haana zvaai haana mhosva yakapara. ndo mashoko atinoda matare zvakanaka moisa manja matare kuti mavhutsikana here nezvamafambira chekutanga ndava ndikaparadza apo ndenda kuda kuti pachenyu moyo yenyu ive imwe chete mwanangu ini handina kuti ndaparadza kuti mwana aende uko achitambudzika uyu mwana aende uko achitambudzika kuti mwanasikana nemwanakomana hanzi azvara mwanakomana wazvara mwanasikana azvara mwanasikana azvara mwanakomana asi iwe ndiwe mhingamupopoto nyamuparadzi mwanangu waisa moto kana uchida huroyi mwanangu kana zvinhu zvinogadzirwa zvakanaka kwete kungochenenga nevashandi ndazvinzwa sekuru nda kutoda kudzidza baba saka zvakadai izvi mwanangu ndoparadza here dare iri mwanangu pachenyu muchiwirirana vanangu kuti mawirirana padare undeparadza izvi zvakavakwa nemunhu wako paradzai sekuru ini hapana zvandaiziva zvakanaka vanangu. Ena andiparadze mwanangu panoda risumudzo kwangu hari kusati kwavepo apa kuti kwandabva mwanangu kunopisa kwahombe kwadzikidzi handina chandaona iyo yache kudana matare mwanangu mangouya muri savanhu ndikati regai ndikubetserei vanangu madiwa vanangu ndava hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu hanzi tandi kunji mwanangu imbwa chanandisingadi kuti munetsana pachenyu mwanangu moita rupikisamo negwara rakashata mandiwa vanangu ndakwa muri mochigara pasi magara pasi mowa zvinodiwa kutodii kutinge tichiparadza izvi divi rana baba moona timakunakuna amaita vana madzitezvara varipi ndavabawa nemhaka yekuti iwe wanzi kudii nai mwanangu hanzi ndini ndakakonzeresa iwe wanokanganza kutora nhumbi yavataiwa ipapo ndakakanganisa zvakanaka wazvibvuma zvakanaka vanangu pana amanikidzwa here naye vanangu mese dare pana amanikidzwa here handiti ati akatumwa newe wakamutuma here aiwa avanondituma kutora hembe aiwa ndapedza apa takuda kuti imba iyi irambe yaka tapedza ipapo tobva tati pakuparadza zvaparadzika izvi nezvese zvaitika izvi nehondo dzese dziripo mochigara pasi mouya kwatateguru moita ronga kwenyu kumwe chete divi rana mambo kana zvichidzokera kudare modzokera ini zvangu handikwanisi kumhanya vanangu kuti itai zvikati ndava ndikutya chii pane chamaripira here muno kundidana vanangu Hapana chataripira. Ndaibati. Dai ndina mai. Ane mabasa. Eh, asi pane zvinodiwa zvamunogara pasi torongerana kuti dai toita izvi mogara zvakanaka uya arege kufa musha wake ugara uri chii uripo kuuya kudivirana mambo hamuna kuti musha uvepo iwe vamwene Une zvakawanda zvawakagadzira pamurume wako akafa uyu asi hazvina kubuda asi zvabatwa wazviwa Tiri kuzvinzwa. bvuma kuti chirombo mushaye kwenyu kunova kududza kwana madzitezvara avo mudzimai akamuka haina kufa ndizvo Ndizvozvo. ndinoda kutenda hati sei manja tenda ndoda kugadzirisa handititi asi zvimwe zvacho handitauri zvinotaurwa nedivi rana mambo vacho pakucheneka nyaya ndodzorora nawo handizviparadze zuva ranhasi mouya maronga ronga kwenyu nekugadzana kwenyu pachenyu ndavai mangouya ndakunyadzai ini ndikatadza kunge ndichikudzai zvamunochema Ndamupa mhosva ipapo. Mazvinzwisisa here? Hatisi kunzwisisa. Ah, tazvinzwisisa, tazvinzwisisa. Pamusoro next time. Sekuru iso ndo isina charakachakati. Kwai na sekuru ini kuya kwamaita ndakunyadzisai here padare ramafambira. Toda tifambidzane hongu takasununga tese kana kuti kwete. Tinenge tichienderana. Aiwa hamuna kutinyadzisa. Ndozvakataura ndati kwai muchidzokera ka henyu munogadzira mozvinhu zvinouya zoti haa kwatakuenda kuya takunobatsirwa tichiparadzira Zvoitwa sei Pataurwa kunzi eh, kuti zviparadzwe munotozwa consulta kuti vaite basa rina because basa racho rekuparadza ari kuti rusumudzo haina kusimudziwa Vakufonerwa nokwamambo chete Eh, saka vanga vauya kuti vazongoyananisa nhau iyi mm. asi iye kuparadza iyi inenge ya eh, tingati another charge another issue Zvine zvoitwa sei sekuru ndimi ka muri kumhepo munoona kuti zvoitwa sei. Munokwanisa kudzokera kudare kana kunge muchidzosera kwamabva motaura zvinhu chimwe chete sevanhu vamwe chete ndavaina handikwanisi kutonga mambo mazviwa ee munokwanisa modzokera moti takuda kuti tichibetsekwa handizvo zvatafambira tazviwana takuda kuchidiwa navo handikubatikwa uri mobetserana pacheni modzoka kuno kudare potaurwa kuti pandasvika iwo makunakuna makaita ndava makunakuna vavo mogadzisana pachenyu izvo handitauri izvi ini pachangu ndikuda kuparadza miti rutsumudzo kwangu kuvepo negwara mugadzisa negwara nerudzokero kwatateguru Ya, indaiona kuti dare rasekuru rakajeka. Zvakakosha kuti mhuri nemhuri muri pano ndeava nehanzvadzi yavo Dare ringa riri pano, ndemhuri iripo, moenda pasaidi motaura zvamunotaura. Otherwise zvinonotoparadzwa nhasi kana muchinge mawirirana. Tingofamba tichienda. Isu ndisu vari vashandi vekwamambo tiri pano, tinenge takangoteerera. Nhau iripo ndeyekuti chiremba pachavo munhu, iri basa ramakumupinza rikunobatana nezvinhu zvanga zvaka zvine zvine hondo yazvinji, handizvozvo? Saka kana ari kuti handikoparadza, hatidi kutaura tichijenga. Pane zviri kudiwa zvakuda kuti munotaurawo imi, muchizotaura nachiremba kuti konhai chiremba, munoda pakadii? Mwana asafe. Mwana asafe, izvi ndo zvazviri. Nokuti chandoziva choti uchadzoka kwamambo zvekare kana uyo akafawo. Kana vatotemana ndo kazhinji. Saka pakuona kuti tidzamise pfungwa dzedu both side tese, hamtizonovengana imi makumba tachema upenyu hwemunhu. Isu tiri Munhu kungoti ararama. dai tatagona kuti ivo baba vake zvavaripo, hanzvadzi yake iripo, iye munin'ina wake uriko mhiri, naiye iyo ari pano, voona kuti voita sei, nekuti ndo vane mukwendei, voona kuti yoparadzwa sei. Inini chandisingadi kuti mwana wangu afe. Ya, ndozvataura nasekuru zviya kuti mochienda Asi kumba. mwanangu, ndiwe wakaberekerwa mwana uyu kandi wakabereka? Ndini ndakabereka. Wakabereka. Pane ruva rako unofanira kunge uchigadzirisa chemungagadzisa izvi kwana mai ava vogadzwa dare ravo. Iwe pachako nezvaunofanira kuya uzocheneka muno matare uchitaura chimo chako. Ndizvozvo. Nguva yangu pari zvino ndomumira ndakadaro. Asi zvakangonaka kuti pane zvinoitika inda kuzivisai panobva mumvuri nepaunosvika nepaunoperera. Isu tinotoda kuti tipiwe kundiso, tonotaurirana panze, titodzoka kuti zvinhu zvichiparadzwa zvitoparadzwa nhasi. Aiwa, ramaikakwera ndiri Pamusoroi, ndandine chimwe chichemo, sekuru. Uyu musikana wavanga vachiita vese zvinhu zvavavo anga ari pamba pangu, akasiya midziyo yake yese, hembe dzake dzese dziri kwatozivi kuti ndodziisa kupi, nokuti akatiza. Ndachazoti rimwe dare, imwe nyaya yakanaka iyi yamunozouya nayo kuna sekuru, potsvagwa nzira dzimwe dzekuti akwanise kuti adi musangane naye kana ipo pano agona kudedzwa nasekuru, nekuti ada kuti zvisanganise ndiye zvinezvi paakuda kuti paparadzwe chinhu chega ichi, tosanganisa Chekuparadzwa kwezvinhu izvi. zvemupenyu. Pamusoroi, uyo dachingoona kuti mukanga muchatsvaka kuti amboita munhu wezvaka. Hatina kwatinoenda, tsvaka kutenderera. Tachibvunza kuti dai sezvo nyaya dziri kwamambo, hatiti isu tinowanzosumudza zvimwe zvinhu zvekuti munhu anenge ati na handina kurambwa ini. Chinotongotuma vakomana kuti imi muraichirai Za kuna hama dzake. Munosiya pakati pechiwanzi chehama dzake. Chete. Iri idonzvo rekwamambo, handitika? Harisisiri rachiremba. Rachiremba ndezvozvo, rekwamambo munonge yamuka kuchitaura nedare rekwamambo, tongonosumudza nemoto. Zambapano ubva kuna hama dzake kana hanzvadzi dzake. Hama yenyu yakatiza, tauya nenhumbi dzavo idzi kumatare. Vakomana vedu ndo basa ravavo, tovatuma uinde kana kuri Britain kunoenda. Nenda. Saka isu Hazvisina tongotaurirana kuti zviparadzwe. Moenda panze, munorangana, morangana, muchitaura zvamorangana, muchizonzwa sekuru zvavanoda, mukazvitaura chimwe muzviparadzwe zvinhu zvokodi zvoparadzwa Kumba kwedu kunogoiswa sei? Aiwa. Vachiziva kumba kwaakabva atangana musikana webasa. Ndosaka Ndangotendawo. Isa nechepamwe. Ndakadai so. Right. Ndangotendawo nekwamambo kwatauya, tabatsirwa zvinhu zvedu zvikaita zvakanaka. Alright. Amen. Okay. Nyangu ndoda kungotenda nedare rachona because zvarongeka zvese zvanga zvichitaurika pasina munhu anobvunza, asi tatichingoudzwa ane mhaka yake achizvitendera ega pachena, saka handina zvangu comment. Alright. Chandinongoda kuti kurara chiraramo chemwana wangu chete. Alright. Zvizhinji tazvionera tega, anga ane nzeve azvinzwira. Alright. Thank Saka you. tichienda kumberi, zvakufamba sei pakati penyu? Ukama hwenyu hwamira sei? Ah, pakati pedu rinongodunga munhu te tichiona, handiti munoona izvozvi pabviswa makwati kuti vachauya navo here kana kuti vachadii, te tichingoona, nokuti hanzi ndinogona kumirira ruregero ndisingarevesi, asi ndichiitira kuchita choga. Kana uchikumbira ruregero uchirevesa, te tichizoona mabasa. Alright. Ndo zvandingangotaura for now. Okay. Muroora wenyu akukumbira ruregerero? Andikumbira ruregerero nokuti ndo zvandiri kureva kuti Ah, regedzai ndikubata. Ndo zvandiri kureva kuti munhu anogona kuti sorry. achiita fadza customer but zvisiri kubva pakati pemwoyo wake because ndizvo zvinogona kunzi muregererei mm. nepressure yekuti ndinoda kubatsirwa but sometimes this, i will not forget Alright. Yeah. Eh, kutonga kwaitwa namambo makutambirawo sei? Ah, kutonga kwaita mambo kwakanaka nokuti watipa gwara rezvaitika nezvataona saka tinongoda kuti isusu zvinhu zviende mberi kuti tione kuti kumberi kwedu kune kujeka here kana pasinawo chimwe chinhu chinozoitika chakaipa mm. zvikuru sei pachiraramo chemwana eh, mhuri yezimbabwe tadzoka zvakare tiri kuno kukadoma kana kuti kusanyat eh, tiri mudare ramambo neuso kuri kusanyati district eh, tiri kumashonaland West Province. E, pano ndina mm, Mambo Neuso kana kuti mumiriri waMambo Neuso. E, tanga tine dare riya ratakakuratidzai uh, part 1 nepart 2 yachona yemhuri dzakanga dzichinetsana pamusoro penyaya yezvipfeko zvakanga zvaonekwa e, zvichiratidza kuti pane kushinwa kwakaitika. Saka tida kungo tingonzwa kubva kuna mambo kana kuti mumiriri wamambo e, muchidimbu kuti Chii chazoitika nhasi e, panyaya iyi uyezve nyaya iyi yaapapi? Regai ndivachingamidze muchirongwa e, vachisangana nemhuri yeZimbabwe. Makadii zvenyu? Tinofara hedu mukoma, makadii? Regai ndikubatira Zita rangu ndonzi Douglas Musona, ndiri mupurisa waChief Neuso kuSanyati. Alright. Inyaya yakaitika muSanyati asi yakaitika nzvimbo yeKadoma. E, ndokwakaitika matambudziko aya emhuri idzi. Vakauya kudare raChief Neuso kunova kuSanyati vachitsvaga kuyananiswa vachipokana nekuda kwezvikonzero zvamakanzwa kwezvinhu zvakange zvine ushinwa hunova kwevana vanga vari kumhiri dzemakumbo vairatidza kuti vaigona kungopfuura nguva isina kukwana nemunhu aiita mingiridzo dzake dzainge achidi achiita saka samambo ipapa vakatonga nhau vakati ai ndiri mambo usiku ndiri mambo masikati asi ndina vanokwanisa kundibatsirawo vanoonawo zvinhu zvakafanana nezvizvi zvino handingatonga zvese ndakapedza asi ini samambo ndichange ndichizotsvaga decision ichange yazobuda seveNewsNetwo vainge vakatarisawo kuti nyaya semafambiro airi kuita kubva kuna mambo iri kufamba sei but mambo vakasvika pakuti musi wesande vakazoti ah ndochifonera chiremba chiremba akafonerwa kubva nzvimbo yekaroi kwaanga achinge ari akasvika nzvimbo yesanyati e, asvika nzvimbo yesanyati mhuri iyeye yazouya kuseni saka ndopatiri patakamira panapa ndikutaura ndiri Panova pazopedzwa matare acho vanhu vapinda matare vakanova nekunogutsikana muroora akava nekunokumbira ruregererowo nezvinhu zvainge vachiita vasingazivewo kuti zvinhu zvaari kuita izvi zvinhu zvinova zvakaipa zvinokonzeresa rufu rwemunhu mupenyu eh, zvinhu zvavaibata saka tinoti isusu mambo matongero avakaita nepavakasvika isu tinoona sekuti mambo vakapasa nekuti zvinhu zvavaitonga vachinge zvavaitaura ndozvinova zvabuda futi nhasi kune vanhu vainge vachitonga ndo patiri panapa tazosvika pakuparadza zvinhu zvachona zvanga zvakaipa tiri kubva kunozviparadza izvezvi ndo patakutaura kuti ndo patasvika nhasi tinotenda kuti dare redu rinenge rakapasa kutonga kwarakaita nhau iyi Alright. E, nyaya iyi munoionawo sei e, sedare kana yabva apa mhuri dzichaita sei zvichafamba sei Tinotarisa semhuri kana dzinge dzadai dzinogarawo pasi dziyanane murudo nemumweya nemuzvokwadi nekuti chinoitika chekuti kune chiitiko chichiitika ndinoona kuti pakaita munyengeri akapinda pakati pemhuri idzi anova aida kuparadza mumwe munhu pakati pechinhu ichi asi munhu iyeye ndinoona sekuti kana vanhu vaenda ndinoona sekuti vanhu kuyanana kwevanhu ngachingoitawo semadzimambo isu tinoti vanhu ngavanobatana vasatemane vasaurayane vasapondane isu tatonga nyaya yemurudo murunyararo kusvika tasvika patasvika nhasi Tinotenda kuti senyika yeZimbabwe kana tichi vanhu vachibata mishonga yakadai so ngatirege kurombera vamwe vanhu vapenyu kuti vange vachitambura kana kunge vachiuraya munhu nekubata mishonga yakaipa kana kunourayana kana kupondana hatizvifariri. Alright. Eh, mhuri yeZimbabwe inodzidzei pamusoro pechinhu chiitiko ichi? Izvi kana zvichinge zvichidai so zvinodzidzisa munhu akaipa kunyara kuti asiye mabasa akadai. Kana muchizvitarisa munyika yeZimbabwe kuti tinoromberana kuuraya mumwe munhu, munotsvaga mishonga inokutambudzai semhuri kana inopedza mumwe munhu ausina kana dzinza naye kana ropa naye uchida kunouraya kana une chaunenge uchichiva kwaari. Saka ise mhuri yeZimbabwe zvinotidzidzisa kuti hatirege kutsvaga mishonga, mishonga yakaipa. Alright. Aiwa, tinotenda. Ah, ndiyo hurukuro yatachiita nemupurisa wamambo ah, Douglas Musona ndipasanyati Alright. 10. Alright. Da namba dzangu dzefoni kuda kusa zvizero 077 Ya, ndizvozvo. Ndozvinopinda iko keshe Eh, 077 300 7889 makwata mukoma Douglas ipapa. Motaura navo zvizhinji tenge chikuudzai nekuti pachivhitivhiti hatingaburitseka zvizhinji kubva tafumura hapwa dzevana vedu vana. Eh, ndizvozvo, ndizvozvo, ndizvozvo. Eh, thanks very much. Alright, tinotenda. Tinotenda. Vangopeta zvinoisa munhu. Kuti patozongopedza. Ndokuwapinda taudzifambira. Tudze muri kuti kudii? Moto chiripo. Uriko? Awazurura. Ndichitoenda hangu ndakadaro. Ora. Mshari, tiudze zvamira sei? Tipe update. Chii chakaoma? Dzipi? Tiudzwanewo kamshari. Tasada kuno kuchadona fesi yako tiudze. Ndiri kuti udii? Mushari flex. Mbu ndiwe mushari wacho Ganas. Anokomenda sekuru aiwa. Toita sei Ganas? Ganando. Ganando. Nambochena. Achuna chikubyarusa chatendwa. Nonzi Zvizvo. Irara udzidza mwana kuti sengu. Madzi? Ndiri sengu mwana. Mapepa ekutumirwa kwemari ka. Munongedza ari pedo newe mudzoke mune vamwe usadaro. Munongedza ari pedo newe mwanangu.